Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekidzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndinoda kureurura kuti ndine addiction yekuti murume paya paanenge ava kuda kunoita bonde neni anofanira kuti ambotanga aita bonde neni, but muzvidya mangu umo kana kuti iye paanenge akapfugama ari pamusoro pangu, then ndinobva ndazotanga kutambisa sikarudzi yake nemakumbo angu awa. Yes, zvinokwanisa kusounda very funny, but izvozvo ndo zvandinotogona manje, because munhu wose wandinenge ndiinaye ndinototanga kutomudzidzisa, then varume vazhinji vanozototanga kuzvifarira izvi zvekuti ndinopota ndichitamba nesikarudzi yavo ndichishandisa makumbo angu kuzotonosvika munhu apedza. Iwowo anenge achitoti paya paanenge achitopedza, neniwo mukoma ndinokwanisa kutongopedza just like that ndisina kana kumbogara ndabatwa sikarudzi yangu. Saka ndiyo addiction yangu yandiinayo, ende izvi zviri kukonzeresa kuti ndinge ndichingoita move from one man to another, because vamwewo vanobva vazocomplaina kuti zvinobohwa kuti munhu anokuudza kuti uyanditambise sikarudzi yako nemakombo angu, ende izvi hazvidi vaya vanenge vaine musana wakaneta-neta wekuti kana ndatanga kutamba nesikarudzi yacho yemunhu nemakumbo angu, then iyo inobva yazorara, because zvine zvitoda vanenge vaine misana yakasimba zvekuti inongoramba iyo yakangoshinga chete ndichiitambisa netsoka dzangu idzi. Saka ndiyo addiction yangu yandiinayo, handizivi kuti pangagadzirisika sei. Kunyangwe ndikanzi ndiri kuona mavideos aya ebonde, mavideos chete andinongogona kuona ndiwawo evarume vanenge vachichiva makumbo evanhukadzi, zviya zvekuti munhu anenge akatotarira makumbo emunhukadzi achitotambisa sikarudzi yake kutonosvika achitonopedza akangotarira makumbo emunhukadzi achitomuchiva. Ndizvo zvinobva zvazondiita turn on izvozvo. Handizivi kuti izvi zvinhu zviri normal here, ariko here munhu akaita seni. Kana ari munhurume, please, kana zvichibvira anokwanisa kukupai manumbers ake, then ndobva ndazomuvhetawo. Ndiyo nyaya yanguwo iyi mukoma Nashi. I have been married twice and my relationships angu ose akazongosvika pakuzongoparara. I think kuti inhau iyoyi yekuti once wazoudza murume wako wemumba kuti shewe tadi tambozama kuti tinge tichidaiso, zvinobva zvaita sekunge maybe une kamwe kamadness kari mauri, but nditoriwo munhu bo anotowishawo kuti dai one day ndikawanawo munhu ane addiction yandiinayo tokwanisa kuraramisana mune zvakanaka. Tinokwanisa kutoita bonde redu pasitomborina kuti panenge pachiitwa penetration, because ndiyo inotondibohwa iyoyo. Iye anokwanisa kutongobata ake makumbo angu achindiromenza tsoka dzangu, obva atanga kutambisa sikarudzi yake kana kuti neniwo ndichitambisa yangu, then ndobva ndatongopedza iwo achipedza, upenyu hwedu huchitongoenderera just like that. That is my confession mukoma. Kana mukazoposta nyaya yangu, please ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hey, zvakangoma hazvo Vedue, asi ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndiyo addiction yangu yandinayo. Ndinoda kuzivawo kuti zviri normal variko here, hanzi variko here vanhukadzi makambosanganawo here nemurume wekuti anenge achiti ndinochiva tsoka dzako pauri, kana kuti panguva yamunenge makarara mose obva ati ndikuda kumboti umbondiita netsoka dzako. Kana ukasangana nemunhu akadaro, what do you do? Unoresponda sei? Please tell me what you think in the comment section. Uyezve nemiwo vanhurume, ko ukasangana nemukadzi anoti pedzera muzvidya zvangu unoti kudii? You can tell me what you think in the comment section. Rekedzai tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini I am a third year at university, asi mukoma ndauya pano kuti ndinge ndichingoreurorawo kuti what goes on at my parents' house. Zvaizvezvi mukoma kutogara kurezi kudai
apa vabereki vangu vatori nezimba ravo zimudhadhadha muno muHarare. It is because I always try to avoid kuti at all the times ndinge ndichigara pamba apa, because it is not a nice place to stay. Believe you me, ndinoziva zvose izvo zvinoitwa nevabereki vangu. So vabereki vangu, like from my father's side, ndingatoti zvaizvezvi hama dzose idzo dzatakakura tichiziva kuti idzi ndo hama dzababa, dzose vakadzipukuta baba vangu. Hakusisina kana umwe zvake akasara, amenowo kana kuine dzimwe dzatisingazivi, but idzo dzacho shoma idzodzo mukoma dzose dzakapera kufa. By the time I think pandainge ndava kuda kunopedzisa form 6 yangu, patainge tonyora maexams, ndo pakazoshaika the last one vatete avo vandainge ndichida, because vaiva necash stock. Taingoti tikaenda kumba kwavo kudai, waiona vobva vatanga kutuka baba vangu vachiti iwewe uri nhubu. Baba vangu vaibva vazongotanga kuseka zvavo. So one day when I got the chance, ndakabva ndazogara navo pasi ivo vatete, ndikabva ndati, nai tete, why is it at all the times pose patinenge tiina baba konogo munobva matanga kutuka dedi muchivati dedi vangu inhubu? Ko vakambonyanya kuita sei? Vakakutadzirei icho chinoita kuti musavaregerera? Then ivo vakabva vazongonditarisa vakabva vanditi, oh, saka iwe hauna kana chaunoziva. Ndikabva ndati handina kana chandinoziva ini vatete. Vatete vakabva vazongonditi, nekufamba kwenguva uchazviziva hako kuti baba vako ava vakaromba. Unozviziva here kuti baba vako vakarombera padzinza ravo, ende dzinza ravo rose vakarirombera kuti ringe richizosvika pakuparara. Hakuna kana mbeu yavo ichazosara pasi pano pezuva. Musi wavanoti vati dhii kufa, dzinza ravo rose vakarisaina kuti rinofanira kuti ringe richizovatevera. Tatopera kaisu, tapera kaisu. Apa baba vangu vainge vachivati tapera, vaibva vazotarisa kuna baba vobva vati, iwe tapera iwe, shuwa watipedza sezita rako, vobva vanyarara zvavo paya. But ndaitoona kutoti maziso avo pose pavaitaura ivo vatete, maziso avo anenge akazara nemisodzi. Vatete vangu ava vakazoshaika mukoma, ende chinondirwadza ndechekuti pakazoshaika vatete painge pasina kana hama kana imwe zvayo yababa. Takazotosapotewa nehama dzaamai plus amai vangu kuchechi, ndisingade kutaura zvangu zita, but kuchechi kwavo uko kwavanoenda munhu atori nechigaro, ende vanoti kana vakasimuka kudai vachienda kunoparidza, unoona chechi yose inoita sekunge ichavapfugamira. One, because of the money that she has, zvekare nekuzivikanwa kuti amai vangu vanonamata, she is a prayer warrior. Asi vanhu havazivi kuti at the background izvi ndo zvinoitwa nevabereki vangu. Saka the church offered so much support. Ipapo pakashaika hanzvadzi yababa vangu vatete, ndokubva vazovigwa paya. Vatete vakati vavigwa, then hama dzaamai manje iko zvino zvichinoita sekunge chava kutevedzera kuhama dzaamai, because so far kubva ipapo vatete pavakafa tava kutoverenga kutoti kwatova nehama dzinokwana idzo kuita 4 dzatoshaika mukoma, ende hapana kana makore akawanda apa kubva pandainge ndiri form 6 kusvika izvezvi kuti pangatonzi patofa vanhu 4 from my mother's side. Saka ivo vabereki vangu ava ndichizonovabata red handed, kuti vabereki vangu vakabata pamba pedu mukoma nashi. Isu takangokurawo pagate, because panze pegate zvavakaita ndezvekuti vakadesigna, then pane ka-artificial lawn. Saka padhuze nepaka-artificial lawn apa ndo pane kamwe kabasket kanoita sekunge kakazara nematombo. So saka ndakavabata vabereki vangu vari busy vachisimudzana nekabasket ikako kakazara matombo, ndokubva vazotanga kweva chimwe chinhu chandisingazivi kuti rainge riri dzvinyu here, mupurwa here, kana kuti nyoka. But one thing that I know was that this thing, it was a slimy reptile. Vakabva vatanga kuchikweva mukoma chinhu chiya kuzonosvika vachinopinda nacho mugate. What happened for me to catch my parents red-handed? Kwainge kwaitika imwe party, so I then got invited
ndakabva ndazoenda kupati kuya but zvainge zvoitika kupati ikoko ndainge ndisinganakirwe nazvo because kwainge kuchitwa zveguka vanhu vachirova dombo. Ndikabva ndati this is not a nice place to hang around. Ndikabva ndati regedzai ndinge ndichibva panapa. By the time that I got off from that party it was very late. Ndingatoti it was somewhere kuma 11 p.m. vanhu ndopa vakatanga kuita zvedombo. Then ndikabva ndati let me return back home. Ndakazoti ndava munzira manje ndichidzoka kumba ndaingonzwa kuti pamberi pangu apa paingodarika like kamhepo, so munoona kamhepo kaya kanenge kachidziya, and I got so scared because mukukura taiwanzo kuvhundutsirwa zvichinzi kana ukangodarika panzvimbo panenge paine mhepo inenge ichidziya zvinoreva kuti panzvimbo pekuti varoyi vanoita hang around that place. Ndakabva ndatanga kumhanya, zvimwe kudadai ndisina kumhanya vabereki vangu ndikadai ndisina kuvaona, so ndakati ndichinokona pakona because isusu imba yedu iri nechepakona, so they didn't see me mukoma. Ndopa ndakabva ndazoona kuti ingawani baba vangu havana kana kupfeka anything because I saw my father from one of the street lamps kuti baba vainge vasitomborina kana chavainge vakapfeka. So apparently I thought kuti baba vangu vainge vachitoita bonde paya pagedhi negirlfriend yavo, and I then hid because pakona pane rimwe zimuti. Ndakabva ndazohwanda kuseri kwezimuti riya zimujakaranda, ndokubva ndahwanda paya ndokubva ndaona kuti vabereki vangu mama nababa vainge vari busy vachisimudza chibasket mukoma. Chibasket ichi it has been there for as long as I can remember. Kubva tichitori vana vadiki mukoma, this small basket has been there and no one shifts it. Hakuna kana anombochisimudza kana kuita sei. And vose vakashanda pamba pedu. I think kuti they had been given the rules by my parents kuti chibasket ichocho chakazadzwa matombo achifanire kuti chinge chichizoshiftwa because paitomboita nguva yekuti kana kwanaya zvezvya paibva pazomera rimwe sora rinenge rakaita kukura. Taitoona magardeners edu aitishandira kuti vaitosakura, but mukunosakura kwavo vaibva vatonyenyeredza chibasket ichocho, meaning kuti vanenge vainge vakatobhanwa kuti vaisafanira kuti vange vachizobata chibasket ichi. So this got me so interested mukoma. Ndokubva ndaramba ndakadongorera. Zvino ndakabva ndazojamba jirawo. Ndakati ndajamba jirawo ndokubva ndafamba ndikafamba ndokubva ndazonohwanda kuseri kwemba. So kana uri kuseri kwemba on the other side zvose zvinenge zvichiitika kugate unenge uchizviona. Apa vabereki vangu vainge vakavhura gate ndokubva vazopinda muyard vakabata whatever chavainge vakabata, kusazoziva kuti yainge iri nyoka here kana kuti waiva mupurwa kana kuti dzvinyu riri oversized. Mukoma vakabva vazopinda mumba nawo mupurwa wavo uyu. So izvi ndo zvandakaona izvi mukoma, and with many dreams that I kept on having. Ndaingorota most of the times ndichichata kana kuti ndichimhanyiswa nenjuzu. Saka njuzu iyi yaizoti painenge yandibata paipa yaibva yazondimanikidza kuti ndinge ndichiita bonde nayo. Mukoma ndakangokura ndichirarama upenyu hwekuti ndaita bonde nenjuzu ini, ende ndaizoti kana ndamuka mangwana makuseni ndaibva ndazoona kuti sikarudzi yangu inenge ichiita sekunge inenge yakamarwa ende zvakazongoramba zvongowedzera, especially ipapapa pandakazoona mupurwa or whatever that my parents took out of that basket. Mukoma ndikabva ndati panapa hapachatogariki. One time ndakabva ndangoti kuna baba vangu when I was at school ndikati I am with my friend ini, ndatofunga zvangu kuti ndinge ndichigara kuno kukurezi. Then ivo baba vakabva vati how much, ndikabva ndatovaudza the cost. Mukoma baba havana kana kumbogara, vaita 2 words. Baba vangu havana kana kumbogara, vafunga nezvazvo vakabva vanditi that person can you forward his banking details. Ndikabva ndazotaura nalandlord nacaretaker zvekare. Takazoti tataura paya then I gave my father the banking details ndokubva ndatobhadharirwa accommodation. Naizvezvi mukoma hatisati tambotaura nezvayo nyaya iyi yekuti since kumba kuri padhuzesa nepauniversity pandinodzidza, why did I opt kuti ndinge ndichigara kunoko kuRes, but I prefer kuti ndigare zvangu kunoko. I prefer hangu kuti ndinge ndichisafa ndiri kunoko rather than kuti ndinge ndichigara nevabereki vangu. The person that I feel so sorry for is like my little sister because I ndotombozivi kuti what
did they intended her for? Maybe na iyewo her body vakatoitawo her body an altar kuzvinhu zvavo. I have never had like such a discussion with my little sister, but kana ndikazowana mukana I so hope kuti ndichazogara naye pasi ndobva ndamubvunzawo kuti haana here zvimwewo zvaanombosangana nazvo izvo zvaasinganzwisisi munyama dzake. This is my own story. Mukoma, kana mukazopostawo nyaya yangu, please ndapota kuti munge muchizondizivisawo nditeverere mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Hanzi I am a third year university. Mungondiregerera vedare because yakanyorwa ne shorthand. Vana vemazuva ano vanoshandisa shorthand zvavo kana vachinyora, saka ndanga ndichita ndichigadzirisawo. I hope kuti makwanisa kuiunderstand nyaya yacho, asi ndo nyaya iyo yatiudza mwanakomana. Hanzi pamba pedu pane chimwe chibasket chakazara matombo zviya zvekuti vanhu vanenge vakadesigna pamafront gates avo nezvemabasket zvinenge zviine matombo izvo. Pasi pechibasket patori nezimwena munogara mheno, kuti ndo munogara njuzu yavo here. Hey, hanzi njuzu iyi inondimhanyisa kuhope kwangu, yobva yandimanikidza kuti tinge tichiita bonde. Zvino kana tazoita bonde ndinomuka, sikarudzi yangu yakaparwa. Akomana zvakaoma hazvo veduwe. Ukaona mwana otiza pamba pevabereki vake osarudza kuti kana ndikanotambura hangu ndichigara kurezi zviri nani nditambure ndiriko than to stay in my parents mansion. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. So mwanakomana uyu pane nyaya yaataura, nyaya yekuti hanzi pandaifamba ndichibva kokupati uku kwandakatiza because kwainge kwaitwa zveguka. Hanzi ndaiti ndichifamba ndainzwa kuti kumberi kwangu kwaizongoita imwe mhepo yaizongokaruka yangovako kumberi kwangu. Mhepo iyi hanzi yainge ichidziya mhepo iyi. Saka hanzi tichikura taigara tichingovhundutsirwa kuti kana ukadarika nepanhu panenge paine mhepo inenge ichidziya, zvinoreva kuti panzvimbo ipapo panoitira varoi meeting. Kana kuri kunziwo ndozvamakangokurawo muchingoudzwa, uye kana muine ruzivo rwacho rwekuti izvi ndo zvinoitika, please come to my inbox as well. Munge muchitiudza kuti ichokwadi here kuti paya panenge paine kamhepo kanenge kachidziya, because I remember kuti mukufamba umu unotombofamba nepamwe panzvimbo pekuti unotonzwa kuti panapa pari kudziya. Chii chinenge chichiitika? Kana muriwo mascientist, tell us kuti chii chinokonzeresa kuti kune dzimwe nzvimbo dzaunenge uchifamba unonzwa kuti panenge paine kaarea kekuti there is hot air, and when you step out of that place unobva wanzwa kamwe kachando so kasinganzwisisiki. Saka ngatibatsiranei mucomment section. Hey, zvakangoma hazvo vedu way.